Panelungwa gaiti zvikaita zvepamutemo tichitevedza tsika dzedu dzechivanhu tichingambidza changamiro nemaboko kusvika pavaita vana baba tichakumbira muchirakaviri muchiteva mashure mangu timuchireze tidzokorore zvakare uye kuti titaure tichinzwisana munyara dzavana. Tine zvakawanda zvinomanikidza pamusoro penyika, tine zvakawanda zvinoitika mukurarama zvinokonzera kuti munhu akwire dare matambudziko. Kana munhu waona akwira dare anenge akonzerwa nematambudziko haisi kuuya kudare, pano zvinomanikidza pasi pezuva. Dzimwe nyaya dzatiri kusangana nadzo zvinorema dzinokonzereswa nokuti vana vari kuabhiuswa zvakanyanyisa. Unoona vanhu vari kutora vana vadiki vachivaita vakadzi, vamwe vari kutora ngoko mushonga yekurimisa. Chiri mazaya anomuto vanonga vamirirwe kuti vakure nguva yavo ikwane pamusoro penyika zvinotibatsira. Nyika yedu yeZimbabwe kana ukaenda kuBritain kana kuSouth Africa hakusi kunyika kwako, unongoya unongodzoka bheki kumusha kwako. Saka chakangonaka kugadzira munyika mako maunogara. Izvo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Munofanira kuzvinzwisisa. Touya tinonyaya yechihure chiri kuenderera mberi, vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Varumewo idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Hakuna munhu pamusoro penyika akashata. Mwari achisika denga nonyika aona kuti zvinhu zvese asika panyika. Pano chinhu chaakasiya panyika akati chii chandasiya apa, akacheuka nyika yese. Akaona zvese zvapa panyika, akaona kuti ndasiya chinhu chakafanana naye, akasika munhu akafanana naye, akabva aisa munhu panyika kuti ndiwo chatonga zvese nokuti aisa munhu akafanana. Haana kusika mutema kana kuti mutsvuku, takangofanana. Saka vakadzi ava vakanaka, varume ava vakanaka. Chakanaka hunhu muridzi wavo. Izvozvo vakadzi ava tikati sungai munomba vana kumwe munhu anoti kahembe kaakapfeka tikamuti anhonge bhokwe ndanho unge tobva taona nyika yacho. Iyo switi inofanira kudyiwa iri muchipepa, chinhu chakanaka chaizvo. Muchibuda mumba murume nomukadzi, tasati mukadzi wako zvaakapfeka zvinoita kuti aende kumira pamberi pevanhu. Muri kuisa display munyama yenyu panyika pano kuti zvione. Izvozvo zvakaipa pamusoro penyika. Kuya tinonyaya kuti vababa naamai kana achigara novanhu, unonzwa munhu achiti kurumbidzai kupinda mumba. Baba wenyu vari kuita sei? Vari kuuya. Uri baba chaichaiwe. Baba anofanira kugamuchirana novana vake norudo. Norudo. Kunzwa vana vachimhanya kutambira baba. Iwo kamu yakanaka kuvana vako. Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Gamuchirana vana vako. Kana mwana akaita dambudziko vanofanira kungokuudza zvakasununguka. Zvikangofanana vana vasikana kana vakura vava panguva dzavo dzokutera, vakunzi mwana ari kuenda kumwedzi. Tine nguva yekutoziva kuti baba vanofanira kutoudzwa kuti mazuva ano musikana ada mapedzi. Izvozvo ndozviri panyika. Hakusina atete, hakusina ambuya, ndisu taana atete, totoraya vana vedu tega. Pano mumwe tete anohutsinya anofanira kuti vana vako vapara imba isa miri zvakaita sei? Izvozvo munoda kuzvinzwisisa. Muri nyatsokunzwisisa. Madzimai ako akakuudza kuti amusuka mwana uyu ada mapedzi, mune kodzero yekumutengera. Kukana kutengwa nezvikobe. Zvinhu zvakasukwa naMwari kuti vakadzi vanongoenda kunguva dzavo, zvinhu zvinofanira kugadzirwa. Ndo magariro anoita panyika. Daka rinobve pakati penyu. Vanoroya vakawanda, vanobatwa vachiroya musiwo ndo vanoroya. Vanopomba vakawanda, vanobatwa ari mhongwe musiwo ndio mhongwe panguva ipi? Munyatsonzwisisa. Ese kunonoka kubatwa chete mhosva munadzo. Mambozvinzwa? Ndati kunonoka kuita sei? Kubatiwa mhosva munadzo. Asi ndiri kuti regai dzive shiri mazai hana munhu. Unorega mwana ukura zvakanaka, uroro makore akwana, 18 years dzakwana urora mukadzi wako, haurambidzwa. Penya dzinotaura namangotoni. Ndiyo gogo anobhadhara akashauta gogo akaputi. Okay. Gogo makashautwa.
Roba ndo wachino uyu. Mombe mbili. Mumbere akakutuka kuti iwe anzi wakandituka. Ukaita sei taura? Takatukanidza. Chakaitika ndechekuti ndaive ndiri pamba pangu ndichisuka kutoireti. Amai ava vaidarika. Mumashure umo ndakambonetsana nemuzukuru wavo adanana nemumu wangu. Saka amai vakatotenga agenesi yemuzukuru wavo. Tagara tisingatotaura tese. Saka ini ndandiri pamba pangu ndichisuka mutoireti. Amai ava vadarika vachiendawo kwakaenda. Saka ndaitaura nemwana wapanext door pangu anonzi Kuzi. Nenyaya yembwa yake inoita basa rokunyangadza padare rangu randosukira mapureti. Topa ndati Kuzi iwo uri kurebesa tambo nenyaya yembwa yako. Ndikuita basa rokuitira china padare rangu randoita se randosukira mapureti pazuva naye ndagara ndongoseka nawo ndichivara zvangu navo. Ava ndopo vakadaira vati vapano neuyu. Zvakachinzi ini handitirwe chibhedhi. Ndinokutuka zvekutukana zvii. Vandituka nechiri zvinyadzi. Zvakachinzi pamatako pako urere munhu nyama yako. Ini ndikatombomira ndichitadzoziva kuti kwamai vari kutaura nani sezvo ndi kutaura nemwana ndikati handinopa munhu uri kuita sevari kutaura. Ndobva vatozodzoka kumashure vakutonditi iwe inini ndinokudichira zvokukudikira zviye wanja imbwa yemunhu wanja pamatako pako paurere munhu. Ndopandikati nhaini musi uno kuti makanditukana kubhohoro ndakaswera ndichichema inini vandituka futi kupi kubhohoro. Ezvino zvikake chitiri makambondiuya kumba kwangu makavhura windo makatanga kuita se kunditukana makamira pawindo makavhura keteni ndiri mumba mangu makatanga kuita se kutukana. Nhasi uno kuti matanga futi kuita se kundituka. Saka pavakanditi pamatako pako paindakabva ndati nemiwo ndozvandingaita inini. Ava mai ndopa vakabva vaenda kuita se kuripota. Pane mumwe munhu here akaona nyaya yenyu muchitukanwa mese muchichidana mapi? Hongu ndiani? Kudzi Mafunga ari kupi? kamwana kadiki mufomu 1 ari kuudza roko ndiani? Mukakondwani uri chii pakati pevana? Pakati pevana vazhi newandinomukamana wabva kupiwa atenda pamutumavhuri waviti ndauya kuzoutimisa nokuti yacho ndaona kuti yanetsa pati zvakaitika zviri masiku mamwe oda kuti eya zvakaitikira ini ndikarendawo mabhani paeya iyoyo padhuze nomusha waamai. Nyararai mese ini yamukutudza iti muofisi mauya pandiri zvapera kuti ndisiya kundaindogarako pasi nguva yangu vese amakuva timusataura zviotagona kuti vanogona kutaura but kana yangu yayangu ndiri kutaura novana vaindoopedza navanhu mune imwe iri mubuya witness yamunogona kuziva inga witness makatuka pamusoro Kudzi Mafunga iyeyo ndiye akanzwa kutukwa kwatakaitwa. Inini ndatenda ndaenda kwaasabhuku kuti ndende kunoti imiwo zvandasanganawo nazvo parodhi apa. Mwana uyo nofunga akashedzwa. Mwana uyo akashedzwa naasabhuku. Vakati Kudzi wanzwei kuseri 078 33 right 92 05 yet Mandu okay it's 95 sorry can you cut it's 95 then to talk about 078 33 and 3 watatu 92 Nina tu ikan right apa ni? Right 92 95 foot. 95. Sakatadaro. Zukurang. Kuno nesani tu. Anokukumbira kuti mugadzise mhuri idzi dzabva kudai kwaizvimweni mhano maikausiyo vari kuti vakatukwa zvipfeke munhu naFaustina akabvuma kuti akatuka mushuwa achidzotsera nekuti amaikausiyo ndivo vakatanga kutuka. Amaikausiyo ndo wapi? Pavana mwana avapo wemunhu mwana uyu akauya kudai
akapa chapupu kuti amaipa usiyo ndo vakatanga kutuka vachiti kutseki mwana wembwa Faustina. Alright. Izvo zvamakazvitaura here mbuya? Okay. Alright, zvakwana izvozvo. Right. Hatina witness yatinotsvaga. Kana tsamba ikauya semawiriro yaita ichuya kuna maparazi daumbotochida kuchinja imwe method. Musapote muchijamba madzimambo enyu. Mutunga gore kubva kuna dotito mujamba kandeya matope madziva. Kusvika pano mutumba kusvika kwanyamaruka chitufa. Pasvisine munhu anokodzera kuenda kudare paanoda hatitambidze bhozi. Judiciary iyo nyika ndiyo ichaichai. Manzwa mbuya zvapatsamba. Ndisitakanyora here tsamba? Aiwa musirini. Naika. Munoda chii kumwana akakutukai nemiwo makatuka? Ini ndakati ndoda mombe mbiri. Kweye anodawo chii? Anotanga lero pakuti pfutseke mwana wembwa. Andiulo chipa pfutseke mwana wembwa. Zvanditaura zvataurwa kutsamba. Mwenzwa? Shuwa mbuya zvamataura kuti mombe mbiri shuwa. Public shouting. Hapana dai panga pakabuda izviro kuti murozi. Ndaisvika pakuchaja mombe. Mutemo wenyika iri kukura ndinaro. Rinobva rinotaura panyaya yekuchaja. Chinochajwa mombe mukatukana somukanangana urori. Tinoti ngatiendei kugata tobvisa mombe nombuzi. But makachinjana maviri kaizvo. But semwana mudiki ndakumuchaja kanaka. Masvinzwa? Ndakumuchaja. Asi ndinoti kana machaja mugamuchire imi muregererwa. Tukwira? Chimwe nyanda wokuudzai kukura kuwanda mazuva panyika. Mukaona vadiki vachikutuka inyararai. Zvimwe ipai pamuromo. Munonge wanowana adiki nezvinhu masa. Uyo anokubhadhara mbudzi mbiri. Anokubhadhara. Anokupai 1 mbudzi 1 anokubhadhara mudare mamambo yomhosva yokutuka eji yenyu ndiyada kumubhadharisira. Masvinzwa? Hakuna mutemo unotaura kuti pandayanga kutaura nyaya yeurori ndamuti ngaabhadhare mombe nembudzi. Hapana kwandinogona kuenda. Manzwa zvandokutaura? Handisi kutaura zvokuda kuna kana kuda kunakidzwa nini. Ndiri kuudzai zviri straight. Ndozviri pamutemo wenyika. Ndikada kuti ini ndikutaurire kuti uyu ndimubhadharise mombe 2 that's $600. $600 uyo baita apiru. Handina pandinokwanisa kupindura apiru yacho nokuda kuti handina jaji yacho. Manyatsonzwisa? Ndikutaura mwana nani? Tawe mwana wangazi yangu. Simuka. Wanza mazi kutaura. Pano panda njenga. Wanyatsonzwisa. Vakura. Unzoka. Kana ukazoenda kumba nyatsovatsanangura zvanditsanangura. Zvazvinoreva. Wazvinzwa? Mutemo unobhadharwa mombe pakunzi akatuka munhu inyaya yeuroi. Uri muroi unofanira kubhadhara mombe nembudzi. Undichenure. But ndinozokuchenura tasaka taenda kugata. Wazvinzwisa kwenyu. Nyaya yekutukana kwakafanira kuchinjana mazwi. Hatina patinoti wana jaji yemombe. Asi chanda akubhadharisa tu anobhadhara mbudzi ngani? Wana anobhadhara mudare muno $30. Wana anopa mbuya $30 ispo. Asi mbuya ambuya vako havaifanira kunge vakamudzorera mazwi. Chakaipa achisidzwa nochakaipa nochidzidzwa nochakaita sei? Wazvinzwa vakatadzana. Munhu mukuru afanira kuti unoziva zvinoitika. Una zvandiri zvinezvi. Manje so ndikapfekenura hembe ndikatanga kugeza pana. Munhu akauya akatora hembe dzangu ndozvavakaita. Ambuya vako. Haifanira kudaro mbuya wako. Akatora hembe dzangu ndikatera nchimanya andichi murodi. Ndiri takwa anonzi azinokwana ndiani. Ndozvakaita. Wanza zvinotaura. Zvimwe zvacho iwewe semuzukuru wacho unofanira kungochivadzisa kuti ambuya pakadai. Apa mbuya pakadai. Kungoti headman haana paanozonyanya kusvika patasvika. Wazvinzwa? Haana anoma primary court yawo pano paanoperera. Wanza zvandakutaura. But unofanira kuvadzidza. Ezvoda kukuudza. Last time makauya paugarwe nditika mafamba matravel nhasi mauya matravel. Chakanaka musati maenda kumatara yamadikani. Kutanga mawadzana pamunogara. Unzoka chinokonzera kutadza kuirira munyika. Inyaya kuchinjana mazwa asiriyo.
pasabhuku takaenda tangani vakatadza vanhu iva vanenge vakakupedzerai norudo iye ndiye akaramba no akanzi nasabhuku kumbira ruregerero kutuka kwawaita akati handidi takaenda kwaamhandu baba wake chaiye vakamubereka teerera unzwe musikana mukuru unzwa musikana chakaita kuti atadza kukumbira ruregero iwe wakadzorera iwewo hawaifana kudzorera wazvinzwa here dai ukazvipeta wanza zvanutaura dai ukazvita sei dai ukazvipeta dai pasina dambudziko dai uyakukumbira ruregero oraiti tate sitaura kuyananisa vataurire mbuya ndakakutadzirai ndiregere vaudze muudze kuti ndakakutadzira muzukuru kukudzora mazwi muudze iwe ndakakutadzira kukudzorera kwandakaita kuti uri mwana wenu vabate maoko batarai maoko marakuri saka nawo manje ndoda mbudzi yangu pana $30 mbudzi yangu ya $30 inofanira kumbaira mutsvaka mbudzi yangu yemutupe pano zvisina pedza kana masangana nanhasi mbuya iwe musikana wa munhu mukuru kana ukasangana nevanhu kubva nhasi kana ukatoona vanhu vachitukana semunhu mukuru kura pazviri uwedzero mazuva paini chaita kuti uchembereso ndimwari ari kuda kukutikana kuti kuroya bari kuchengetwa navani namwari asi kunotukwa mwana adika ibvai pahunhu rambai muri pahunhu ndapedza